ndabwerambo ndadzoka zvakare. Vazukuru vangu ndadzoka zvakare pachivhitivhiti kuti nditaure nemi. Nangani yani mandisokoneza zukuru. Nekuda kwenhau yenyu, pane nhau yenyu yamuri kundinetsa nayo vazukuru yamuri kuita haisi kundifadza. Munango uzazochitika vana madare vari kufunza mugwabwino. Munoziva zvazvinoita vazukuru, vamwe vanotaura vachikurudzira kuti kudzidza chaiko kwakanaka nekuti kunokupai uchenjeri. Munango mundu iyi telefoni ndikuranda telefoni yanga iyi. Vamwe vazhinji venyu vazukuru ndinogara ndichirayira kuti foni yandakabata ndiyo foni yangu yandinoshandisa. Munhu kafuna umandare kubii. Kana yave nhau yekuti munhu wave kuda kutumira mari kuna sekuru wako Tasvu. Yamba wayangana kufona na video call masiku anozvodhura rini. Tanga wacherechedza unofona nevideo call woona kuti munhu wakuda kutumira mari ndisekuru Tasvu vemazvokwadi here. Zvekufona nemavideo call izvi mazuva zvachipa hazvisi kudhura izvi. Kana kupasa dziri dzinangu numero dzokuti ikapa asi ndinenda kupasa. Unogona kupiwa dzimwe nhamba dzekunzi utumire mari naTateguru Tasvu asi watanga wagutsikana kuti chiso chauri kutaura nacho ndichaTateguru Tasvu vaunoziva. Kwete kureva patelefoni uri pokundiyangana. Kwete kufona padirect call mopiwa madetails padirect call musiri kuziva kuti madetails yamuri kupiwa nasekuru Tasvu vechokwadi here. Ndokana nchireva kuti ndina numero yemozi 078-461-4908. Inga ndinogara ndichitaura vazukuru pachivhitivhiti nguva nenguva kuti ini Tateguru wenyu Tasvu ndina nhamba imwe chete yefoni inoti 078-461-908. Ndobedze nhamba yangu yandinayo iyoyo. Wamoga yemozi 078-461-4908. Inde onga wamoga 4. Chokwadi handiregerezeka. Ndanda chiruka 4. Rega ndidzokurodze zvekare nhamba dzaTateguru wenyu Tasvu 078-461-4908. Ndo nhamba dzaTateguru. Kana ukada kufona direct call kufona ipapo. Kunyangwe kuri kufona pa direct call, kunyangwe pa video call, unofona pa 0784614908. Ndo numero imene. Ndo namba ya Tateguru Tasvu iyoyo. Day and night havana imwe namba. Indiribe account ya South Africa. Tateguru venyu Tasvu vazukuru havana foni namba yeku South Africa. Anango mukutorerwa mari mukusenda account ya South Africa. Vamwe muri kutorerwa mari pashure pekunge mapiwa account number yeku South Africa ndenhema. Account number yeku South Africa ndembavha. Ndo vanhu vanohaika Tateguru Tasvu yavo vachizvindana Tateguru Tasvu vachisama profile photos yasekuru Tasvu. Anogona kutenga mpikisha wanga nawe akutora mpikisha nawe ndine. Kana muchinge maona profile pic ine nhamba pasi musagutsikane nazvo izvozvo nekuti zviri kuitwa nematsotsi. Gutsikanai nekufona pavideo call moona Tateguru Tasvu vacho kuti ndivo here. Mumva fara? Muri kunzwa shoko rangu vazukuru? Ukaona hapa ino radio ya Zimbabwe ino. Tarisai muone muno munyika yeZimbabwe muno. Kune munango pomwe mukayangana ukari kuzvivhitivhiti kwano kana mukama Facebook. Kana makacherechedza kuzvivhitivhiti nemafacebook mune vamwewo zvekare. Kuna munango adatenga foto yanga ine na munango muntu akureva kuti ine Tasvu ngati ai ine muntu anoti anondikunda kurapa kana muntu munango nyabezi anozvita anapawa ngawe pano padare pangu pano. Pane mumwe munhu ari kuzvitiwo ing'anga makacherechedza kumafacebook nekuzvivhitivhiti kumunomuona akatorawo foto rasekuru Tasvu akarisa apa akanyora pasi kuti sekuru Tasvu vandisarenda pakugona kurapa. Zvanzi nasekuru Tasvu inhema idzodzo ndinoda ng'anga inozviti inondikunda kurapa iuye pano. Ipinde mudare mangu muno yondiratidza kugona kwaye nekushanda. Ndinopika kuti nhema pasi pose handina ng'anga inondidarika kushanda. Apa munango adarigara una nkomwe. Saka mumwe akatozofonerwa nehomwe yasekuru Tasvu achizvitiye ing'anga inodarika sekuru Tasvu kurapa. Akatodirect kuti uya kuno. Akatodirect sekuru Tasvu achatoranzi uya kuno kwandinoshandira kumatare kwangu. Saka iyo nganiyo
tumba tunokura atiri moto. Saka nhau yakadaro yen'anga dzakadaro idzi aiwa dzakafanana nembwa dzinombohukura dzirume. Ukana muntu uchireva kurapa uchireva anzako unzari kurapa. Ukaona kana uri n'anga unotaura mazita eng'anga sewe kuti ana ninge vanondikundinowakunda kurapa aiwa hainhema. Hausi n'anga uri kutonyepera vanhu kuti uri n'anga unorapa usingarapi. Ina ndichite zvimenezvo. Sekuru Tasvu havaite izvozvo, havanominate zita reimwe n'anga kuti n'anga nhingi yaiwa yandipa kutenda nekurapa kwaMwari yandisarenda. Kwete Sekuru Tasvu havadaro. Vanozviratidza nezvishandwa zvebasa ravo. Vanodaro rumbwende. Wakaona uchitaura mazita edzimwe n'anga kuti n'anga nhingi nanhingi yapa kutenda nekurapa kwangu, aiwa uri mbwende, hazvitaurwe. Vapupuri vanopupura vega kuna mazvikokota. Inde unzwarini kuti uri chani apa ndasowa kana dzina rokupasa. Ndatoshaya kuti neumbwende hwako kuti ndingakupe zita rekukududzira ndichikuti chii. Kana wakadaro unenge uri mbwende kugumisira. Siyana nazvo zvaunoita izvo. Ukumva mbari kana ndokurewa? Tokuinzwa Sekuru. Vasukuru mukunzwa nawe utaura na Sekuru. Tokuinzwa Sekuru. Kuna nango akupita na madzina oza kutenga picha kuti uyu nawe haya zita zvakuti paribe. Pane vamwe vari kuzvinanga vakuchitora mazita yana Tateguru vedu yakuvaisa ipapo vakuti uyu neuyu ndazokuzvakunda kurapa. Aiwa hainhema musanyebero nepwere dzakadaro idzi. Kana ukayangana padzina rangu Tasvu n'anga dzingani dzikutora dzina rangu ine tsima inadzo maraini. Kana ukacherechedza pazita raTateguru Tasvu rekuti Tasvu, chionai kuti in'anga ungani dzinodawo un'anga dzakutora zita rekuti Tasvu vakufamba vachinyepa kuti ndisana Tasvu vangani vakawandisa, kureva kuti vari kutevera mukurumbira wokugona waSekuru Tasvu ndo vari kushuwira kudai vasvikawo pachinhano ichocho. Zvino vantu vafuna kurapwa nini ine mukondoona fesi yanga. Zvino kuva muri mose vazukuru munoda kurapwa naSekuru Tasvu makacherechedza uso hwavo muri kuhuona Sekuru wenyu makatarisana navo ava ndo Sekuru Tasvu. Vadzukuru vangu ndi patana uchita. Muzukuru wavo Sekuru Tasvu vanoshanda naye ndiri pano ndinonzi zvega. Kumona. Muri kundiona vazukuru ndini zvega ndimunondiziva. Yes I. Kana kuti dafu mukona ana dumbu nezipi zimwe n'anga dzinokunyepera dzina matumbu hakuna musariro nema saka ikani ndadzokadzokare kuti ndikuuzeni kuti nawo kuberewa navantu vakuti ndisana Tasvu nakufona tange mafona paFacebook paWhatsApp muona kuti ndine mukayangana bwino kuti ndine kana kupekezera kobiri kana kutuma muntu kuya paground nakubiri. Saka Sekuru Tasvu vari vadzokorodza kutaura nawe nekuti vari kunzwa urombo kubva pakubirwa kwamuri kuitwa nevanhu vari kuzviita naSekuru Tasvu. Vari kuisa nhamba dzavo paprofile pic raSekuru Tasvu vachitenda naSekuru Tasvu vokubirai mari muchiisa muakaunti nhamba yekuSouth Africa. Sekuru Tasvu vari kuti kwete musadaro, fonai nevideo call mutaura naivo sekuru wenyu kupai madetails ekuisa mari, kana kuti itai kuya paground direct muno muHarare kuMeborane panumber 7 Anderson muonana nasekuru wenyu direct, mubhadhara mari dzenyu direct, zvisiri zvekunzisa mari pafoni. Zvakanaka. Namafara yayo brigado. Ndatenda zvikuru nemashoko yangu. Pinango nafara muzukuru rakutsindira kumene. Chisingazive kwauri muzukuru Robert kana une rimwe shoko rekuda kuvirika kubva kumashoko aSekuru. Sekuru ndinotenda nemashoko enyu, tinoramba tichingokanda kuvazukuru venyu kuti vazvinzwe. Ini chikumbiro changu ndichiye kune vamwe vazukuru vanofonawo kwandiri. Dzimwe dzenguva kune kwavaimbofonawo vachibhadhariswa kupiwa nhamba dzaSekuru Tasvu kana kupiwa madirections. Inini handibhadharisi. Vamwe vanobva vafona kuti toda madirections kana nhamba dzekwaSekuru Tasvu, uri kuda mari. Sekuru ndinobva ndabatikana. Handizivi kuti vanenge vaudzwa nani kana kuti vakaudzwa nani. Inini munhu akandifonera achida madirections enyu sekuru, ndinomupa pachena. Zvimwe chete zvine vamwe vanozofona vachiti inini ndiri kubva kwakati ndoda kuti undiperekedze kwaSekuru Tasvu ndinokubhadhara. Kwete. Nyange ukauya kana ndakasununguka ndakupa madirections warasika, ukauya ndinokuperekedza kana nguva chi ndinayo, musandibhadhare. Ndo chikumbiro changu ichocho handitika, nekuti Mwari wangu ndinoona vachizonditsamwira kuti kwewo takakuti uri bridge wakuita tollgate kuti vanhu vasvike kuna Sekuru Tasvu. Handimukuzviona panotone vamwe sekuru vamwe vandakauya navo panapa vachidawo kubatsirwa vasina kana nesendi rekuti vapinde mudare,
vakabatsirwa. Vamwe vacho havana kana kutombonditi waita basa. Zvavo zvafamba. Asi ndavaperekedza. Ende nhasi ndikuramba ndichiperekedza vamwe futi. Nekuti Mwari ndo vakati chi iva bridge revanhu iro. Handitika. Saka ndofunga vazukuru vazvinzwa kuti aiwa kana maita dambudziko chikuru chandongokumira ndechekuti kana uchinge wanditumira message usati hai. Ndokuti hai. Wadi. Kuharare kuri sei? Chingoti hai. Ndikukumbirawo nhamba nemadirections kwasekuru Tasvu. Ini pandozogara pasi ndakutarisa mameseji eWhatsApp apa ndokopindurawo ka1 ukangotiwo hai ndinongoijambawo ndichienda kune vachi vanenge vaine meseji ndakupindura. Aiwa Tateguru ndatenda. Chinango chandokuda kumalizira kupedzera. Pane rimwe shoko rikuda kupedzisirwa naro naTateguru. Uona pafoni pavideo apa. Cherechedzai pavideo call yasekuru Tasvu pafoni pavo. Toti waisa mari yako. Kana uchinge waisa mari yako paaccount yaTateguru Tasvu yanenge vakupa. Mari yaudzwa kuti yatorewa yaiswa mudare. Kana uchinge waudzwa kuti mari yatorwa yaiswa mudare. Ukanonoka kuwana service usatsamwe usapopote. Kana uchinge wanonoka kubatsirwa usapopote usatsamwe muzukuru. Uzosvika fazi yakutandiziwa mutima uri paside. Nekuti wakatsamwa ukapopota zvine chikonzero chinenge chapa kuti unonoke kubatsirwa. Mukana wako kubatsirwa ukazosvika unozobatsirwa iwewe wane chigumbu mumwoyo mako so hauzobatsirika. Kana namba ikaramba iramba uchitry basi kana uchida kubatsirwa nini kutoti ikaramba ukaenda kumbavha kuya ukabirwa mari wauzodzoka kuno kwa kudirector kuti yapana iwe watorewa mari yako. Even namba yasekuru Tasvu kuti uvafonere vakuitire madeliverance awo pafoni ukaona ichinetsa ichiramba kuita through ramba wakashingirira chete inosvika imwe nguva kuzoita through sefoni inowandirwa nepasi rose. Handiti kavazukuru kwete kuti kana muona kuti foni ichiramba kuita through makuedza dzimwe namba dzefeki dzikaiswa paprofile picture yasekuru Tasvu namba idzi dzinozodaiwa nembavha therefore mbavha dzakuchikubirai. Saka rambai makashinga panhamba imwe chete yamupiwa nasekuru Tasvu inoti 0784614908 padirect call nepavideo call. Ndio imeneyo. Ndiyo bedza ina hapana imwe namba. Ndosaka ndakita zviya zvambavha zviya zvokuti handise number 2 kana 3 pana 1 chete number 1 number. Ndiye kusaka muri kunzwa sekuru Tasvu vari kuti handise manhamba akawanda nekuti anokuvhiringidzai kusvikira mazonobirwa nembavha. Namba yasekuru Tasvu ndiyo imwe chete yatiri kudzokorodza kutaura 0784614908 tiri kuti 0784614908 correct. Mapanzo azuru. Mapanzo ere vazukuru. Chao pirigari. Zvakanaka. Ndaida kutaura kuti pane vamwe zvakare vanonetseka kuita through sekutaura kwamuri kuita. Dzimwe dzenguva vanenge vanetseka kwenguva refu hongu ndozowana mukana pamwe vanofona ndiri panapa pamwe ndozoti kumafoni ndinenge ndakwasekuru wozofona kana kuti ndichakufonera kutaura navo hongu ndinotizomhanya nefoni yangu motaura nevazukuru venyu. Vazukuru venyu vasekuru vapedza kutaura nemi havazondifonera kuti waita basa. Handisi kuti ndiri kugumbukana asi ndiri kungoti regai ndikuudzi waita basa basi. Havaitisi kana yava message ndakutomhanya nefoni yangu airtime ndeyangu data nderangu ndomhanya sekuru ndombokumisa idari muzukuru yanetseka sekuru chingotaurai naye mumupechi way forward motaura naye ndodzoserwa foni nevazukuru panze apa ndomaperera zvinoita. Kwakandaimbwa ndikaenda tsu. Asi nini ndinongofara kuti aiwa muzukuru wasekuru anenge aita seabatsirikana. Ngatidzidzei kuti vanhu vatinoshanda namadifferent types evanhu. Saka vamwe vanoziva chivanhu kuti tinotenda vamwe havazivi. Saka ngatizive kuti isusu tiri kushanda nevanhu vakadi vakasiyana siyana ngatigamuchire zvese. Ona inotokurudzira kuti vanhu pafoni vanangu kana kutoya kuno zvakakosha. Kuya paground vamwe kwakuya nezvirwere nechikungotsika pano pachivanhu changu vakutopora vasati kana vapiwa mushonga. Saka ndinokurudzira kuti paground vazukuru vakwanise kupota vachiuya pano paground pangu nekuti ground rangu ndine kurigadzira kwandikariita. Tine vazhinji vanhu kuti vakasvika pano paground kunyange vave vane urwere kungosvika kwanomwete urwere hwakutopora depend nekuti unenge wakurirwa une kugadzira kwandikaita ground. Saka vazukuru uyai pano kutsika kwenyu pano paground kune ruponeso kwamuri. Tinotenda. Ndatenda ndobedzisho.
Yeah.